unyarira ishemu mari yemakumbo inokwana Brazilian hair nezvimwe waingambokwane kuvaka kotoda kutsvaga makambani o booster uchihype. Hi Chitchat fam, welcome back to another juicy episode guys with Ash. Today I have come with another story with another juicy video. Iri kupisa iri kubvira ma streets ya Mai TT naMadam Boss Votukirana Dzimba guys. What kind of celebrities are there in Zimbabwe? Yo, I want us guys kuri kupisa because Mai TT vakazosara ivakaita ivo live vachituka Madam Boss vachita una Dzimba 4 iwewe after Madam Boss va reply to a fan angabvunza ye kuti how many houses do you have mvati 4 comment section, which I thought sometimes munhu wa celeb kana anyone even me I can reply zvandinoda kune munhu isanenga comment. I think that's what happened. Then Mai TT took it personal vatoita iri live vakamutuka vakati hey iwewe unourira murume ndiwe unombhadharira mabills what not. Anyway, after all this drama raitika vaita live Madam Boss vakazoposta ivo vakaisa chibhonzo mumaoko zvikanzi ndoriita sei bonzo iri, ndoripwanya here, ndoriita sei, ndoritsenga here. Vanhu mucomment section they be like tsenga usatombosiye nemabhonzo. Nagogo Sylvia vakatopindurawo zvikanzi tsenga uchitoripwanya uritsenge, of which you know what was it. If you know bonzo was Mai TT. Then also yakabva yapindurwa na the Queen of Peace vakati ivo hapana zvaunotiudza. Then today vaprovide title deeds avari kuti ivo we can't really show you in detail but we have our things that he said vanhu vanoshowa everything on social media like you did but isusu we have our own things. But then now the question is vanhu vange vakutiwa mucomment section imimi kana maprovide title deeds, why is it Mai Michaela Madam Boss ari iwo in khaki envelope and haasi kunyatso haana kamwe ka legit so and hanzi why is it aine surname yavo instead of surname yemurume since vari kuti vakaroorwa. And yesterday as well uyo anga abuda achiti zviri nani anonzani Queen of Peace anga abuda achiti zviri nani zvangu kunzi ndachemera murume wangu because I'm legally married than kuchemera zvikomba. And now it's back again to Madam Boss and Queen of Peace kuti why the title deeds asina surname yemurume since you are legally married like you said yesterday. Yo, pari kupisa guys, pari kupisa. And Mai TT wabva wati hanzi imba iyoyo haisi yako ndeyaTheresa. Guys, hanzi ndeyaTheresa uri kurenda imba yaTheresa something like that, of which I remember some time back Madam Boss akamboposta vachiti now a house owner, land owner, blah blah blah, vanhu vakati congratulations what not. Queen is sort of my cluster houses iwaya maflats where that was the same house vakatobata certificate vachitoita handover the title deed. So which is which guys, which is which? But anyway, I don't think it's okay for it to prove the world kuti yes we have Dzimba 4. vanhu ngavabhilivhe zvari kubhilivha and Mai TT futi vangu vakutora zvokuti takambonzwa kuti munoda kubuditsa movie riripi and restaurant iripi munowanza pressure. I don't know kuti manje parestaurants aiti avari kuwanza pressure kunani vachida kupressurize ani. Guys, these stories, there are a lot of things that is going on here. But anyway guys, what do you think? Let me know in the comment section. Subscribe, don't forget, subscribe. Let's grow this channel together guys. Let's forget to smash that subscribe button, turn on the notification bell so that you don't miss out anything that I'm going to post here, because I always give you gist every day. I always give you hot tea guys. Saka now manje tamirira kuti tione kuti matitle deeds achabuda here. And vamwakwa kuti Mai TT you are bitter because hauna kuenda kwa babarare vakakusiya vakakutsabvura vachirora yellow bone ravo. My way zvikanzanzi ukatanga kufungwa kuti kubva kudema kuzosvika kuHarare imari guys, there's a lot. Zvikandosikana uchimutswa nasabhuku uchinzwira kumusangano vanhu ndosikana une dzimba dzisina matitle deeds, isi sine matitle deeds in town. Apo Madam Boss wangu amboti ndichavakira mai vangu kumusha kuna sabhuku veduweka. But anyway, this fight yedzimba ikai yatozonyanya and yatrigwa naMai TT vakamova tudeme at the same time ne comment ya Madam Boss to a fan vachiti I have 4. Yo,
and izvezvi queen of peace asi kutombomisika, ari kutaura zvaanoda, ari kuposta every hour pafacebook pake, ari kuposta achiti usatijairire, but anzi putseki usatijairire get away. But anyway, Mai TT futi vabva vareply vachiti newewo futi usatijairire, because there's nothing that you have nothing. Uri kungoita basa rekudana netuvarungu twakapera basa kudhara uchitibaisa majackson veduweka. And these are the pictures showing my title deeds avo, my sisters. But anyway, I think each and every family needs fungai. Unoda fungai pa unongosinga kwanisa kupindura paya anokupindurira, because she stood by her sister. She stood by her sister 100%, guys. I wish my sisters are like that. Manje vangu vantokuseka vachienda kuti aiwe siyana nazvo. But anyway, vedwe beto inga ichipera isusu takuda kuzorora. Uri kukwira nekudzika uchinzwa kudai Mai TT, kudai Madam Boss, kudai Mai TT. Ana Mai TT mari inoshandirwa makumbo avake imba. Yo, that statement is so deep. Hanzi makumba avake imba, unoiwana zvakumari, but ndiye kungotenga maBrazilian. You can't build a house nemari. But my question then come back again, kuti kuiva Madam Boss zvavanowana kuFacebook, zvavanowana zvari mabrand, zvari brand ambassador, zvavanowana, because kana vana taiti chaiva vachiwana ma3000 per month, which means kuti Madam Boss vari kutowana more. So my question is, mari yese vangatadzewo here kuvaka kana kaboys kai zvako? I mean, maybe they're just enjoying with the family, vachienda kuma vacations. Anyway, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, share, and comment, guys. See you again on my next episode. Bye.